nematambudziko Mnangagwa family. Shame kuvatisiya kuinda nai masikana kuchiko chakavauraya zvichiri kuitwa kaverevere, but president hakusisina. President wakashaya, hakusisina president. Ndatovhurowa nehana pandaudzwa nyaya yacho. The story came out yesterday and the allegations are said kuti vakatisiya like marumezuro. Koma mamuchirwara here mangotisiya tachiuda kuti mungobviswa pachigaro zvakanaka kati paiswe chiwenga. Kochi makaurayiwe kuinda mafani. Mnangagwa family tine urombo, tinochema nemi. Saka nyika ichaudzwa rini kuti hatisisina president, kuti vakafa? Ngatitei kanzatu nyika iudzwe, vanhu vazive kuti president hakusisina, vaMnangagwa vakafa. Ndarwadziwa, rufu haruzi raiti, rufu ndumadzongonyodzi. My goodness, kochi futi Naimi, president. Oh my goodness. Itingadai tachida president munyowani, but hatishuwire kuti musvika. I didn't wish any death on you. But kana nguva yanga yakwana zvayo. Munotimhoresera vana Mugabe, munomhoresa vana Josiah Tongogara, munomhoresa vana Mujuru, murume waJoyce Ujuru, Rex Nongo, munotimhoresera Joshua Nkomo, munotimhoresera vaMupegezera Mpoko, munotimhoresera Muzenda, munotimhoresera ndiani kumwanda iziya. Kana wana mbuya nehanda chaiwo unotikwazisira kuti hanzi makadini omwe. Handisi kuziva kuti wenyu mudzimu uchasvikira paura handidi kuti mubude pandiri. Ari pandiri vakwana ndakusvikirwa naMnangagwa. Handidi kuti musvike pandiri mazizwa endai kune vamweko vanodawo midzimu yenyiko. Mivaiwo ndingabonze vanhu zvakanzi ndakusvikirwa naMnangagwa, but kutofa zveshuwa. Tine urombo. Kana vana Mutukudzi munovafarisawo, vana Chimbeto, vana Chingsi, muvabvunza kuti kuri sei kwavari ikoko. Ndobvunza mubvunzo kumatenga kuti sei mwari muchiti panguva yakaoma. Sikana Mnangagwa family, tichitiwo kuna mai Mnangagwa nematambudziko matoo shirikadzi. Ndozvinoita upenyu mai Mnangagwa. Maifunga kuti zvazvingori kwaGrace chete? Matoo musemboti nagire, matoo mese shirikadzi. Ndozvinoita upenyu haurambe huri kwaSalt, untombouyo kwaShuga, untomboendawo kwaMhiripiri, untomboendawo kwaBlack Pepper. Upenyu izviri unochinja. Saka izvinotava kutotiwo mai Mnangagwa. Asi nyika ngaiudzwe kuti president hakusisina. Zvakanaka izvozvo nenyaya yekuti tifambire mberi neupenyu. Vanoda kuiswa pachigaro ngavaiswe pachigaro, so that zvinhu zviitwe kavara. Nyika dzizive kuti hatisisina mutungamiri wenyika aenda. Ndangoti arege aise umwe nyika, rega ndingoudza vanhu kuti president hatisisina, president vakatisiya. Asikana muzorere mushe shumba edweka.